Kana mindasi ndanda ndanda. Saka varungu vaituka mabhoyi vachiti chi? Makefu. Tukire kuvanhu. Yezimbabwe ndedu akataro. Imi hamuna kana adui. Kangani. Kangani mutown. Ekuti makapera kuvhari. Varungu vakaenda musha kwavo. Vamwe mudhanda vari kusenza. Hapana murungu. Varungu asara. One murungu asara. Ndiani? Vose vakapera kuenda. Ndiani asara? Vamwe vakapera kuenda. Izvo Zimbabwe hatitambudzika. Tikurarama. Isu tikuruma. Kwete amwe ava. Fara tipo chakati ah handina unondiite sei? Iyo ndokutsvagira basa kwangu. Eh, eh, wotora nzvimbo yangu ka. Vanhu boys vangu, tsvagai mabasa. Tsvagai mabasa. Handigari ndakazvitaura nemukomana. Tsvagai mabasa. Mamwe. Kwete kuda Same mabasa same. avari. Same same. Kuti tsvagai mabasa. Ezvino mabasa aya. Unotoritira mhuri yako kuti irarame. Indi kuzviitira tunhu twangu. I knew everything. Ndondo kana ndakataura taumwana. Kwete ungodhakwa. Musana makutukira vanhu. So so ah ah. Tsvagai mabasa. Tsvagai mabasa. Kwasara murungu wani. Kwasara murungu. Basa rinotsvagwa kupi? Hamuna here zvekuitawo? Zvemaoko. Ngavatsvake zvekuita. Nemaoko. Kwete kutirwa nemunhu. Zvitire mega tunhu twenyu mubudire. Saka wewe uri kuita sei iwe? Inini basa kwangu ndezvekudai. Ini kurarama. Ndokunga nyaya ndakatomhitauro zvangu ine bhudzangu. Wandiona so ndipangu ndisiye ndakadaro. Ya, ndisiye ndakadaro. Hamusi kutambudzika ke muri kurarama. Dzimba dzese dakudya. Vanoendeswa kuchikoro, vanobhadhara school fees. Vanoona mabhuku echikoro. Mukasaendesa kuchikoro ka Nhamo haiperi. haipere nhamo yekuti uendesa mwana wako panga zvakaita dread uendesa mwana wako kuchikoro. Mwana wako ari kugona kuchikoro ikoko. Kwete kufurwa nemunhu oendesa anzi "Ah, mwana wangu haasi kugona kuchikoro idofu. Ah, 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 ah. Vana vanzi avo. Unobata kuti ah, ah, Ugona. so, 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 so. Mwana anofanira kuteera kune mubereki. Mwana akasaregedza kuteera kune mubereki. Problem. Isu ndisu tinopinda pataisa tomwana. Wonzi mwana wako apa. Apa mhosva iwe kwauri. Inouya kune mwana wechikoro. Imi mune vangani vana kubacha? Mune vana vangani? Handina mwana. Ndina vazukuru chete. Vazukuru chete vandinoritira inini sasekuru vacho. Because ini ndikaregedzaka haa ndinodzokera mashure. Ya suffering. Yeah. No, no, Zimbabwe. Isu kuchiri makare kare. Zvainakidza kare. Oh, Commoners yainakidza. Uchamhona vanhu commoners. Vamwe vakutambira kunana Toners, Brisside. Vamwe vakutambira kunana Toners. Kuti vaonekwe. Inda zvichidaro. I don't know if ngati. Kana kuti havana mabasa. Ndindasu vangana vari kumungura mabasa. Chakati andibvunza chakati. Ah, so so so. Mwakagwera kwandiri. Ha. Vari kusinzira. Ndepi ndepi ndati ah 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 ah. Mozi mimi manosima kuti mungandiona muda kundimhoresa. Chindimhoresai. Eh, Togara pamwe chete towirirana. Handipo ndipo aiwa aiwa ah ah hatididzo. Zvokumbirana kumbirana. Basa kwandakataura kuti kuti anonge achinditsvaga munoti panaiti kuti hapo chete. Vamwe vanouya vakazoda kutsvaga. Mutsvagirei. Mutsvagirei. Tsvagirei. Chishanesa. Asi panotsvaka mabasa. Tsvagirei mega kana. Nandikutsvagirei kana. Unofanira kuzvitsvagira mega asi munawo dzimwe dzisinadzidzo. Timana plus. Sunday, Sunday, Sunday. Twamwakomana kadhakwa, mumwe wacho anga ari chuyai kune mimi, imi ndimi muzvitama ega imi hatarareko kumagirlfriend umarareko koko vakadzi venyu vanozoti chiku kudzimba dzenyu. Iwe warara kumagirlfriend. Zvingaitike izvo vanhu makuru. Sunday papa ndaitoenda, ndaitomukira kusaze akomana kukanya he chi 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 ndadinanze ndikati ndikati matiti yandikwa makhaya ndadasanoka muri kurasika. Kwamagaya kwaita Ini sei? kwamagaya wakanya wakanya akaita wiki kunge potatu akomana chewa hanzi afara handi kwamagaya hanzi unopuwa sipo netaure nemari. Ndikati, "Ah, imi imi," ndikati magaya, ndikati magaya ishasha. Ishasha, magaya ishasha. Pachezvaka apasta ka magaya kauya apasta pachezvake kauya. Hauende kwamagaya? Ndiende kwamagaya funge. Saka unoenda kupi? Chechi yaunoenda ndeipi? Kwana pasta Nazareth anantusu. Baptist? Kumberi. Kumberi Antoni zvinzi ari kuzvitora tuntu twake pasta pachezvake. Handiti saka hakuna sipo netauro zvinobudisa mari? Ndo zvanoitwa kwamakaya da kuonekwa penyu pepa penyu pepa hetsi kurarama tambotaure zvinhu munhu ane chechi yake wega wega munhu munhu zendere unonamata uzwe shoko raMwari. Atau wiri ha wiri togara ndinaye vanhu vasingabatike wiri. Ah, maita bo plus, thanks. Ndamboona. Zvinhu zvakarongeka. Tauyo hapachirobotagiri. Pakashaya uribozva. Pakashaya chazikava. Kunoasamwiri. Aibva papapi mino zvangoitika. Mawaya. Isu takatoenda mumba amecho mungu handi makuyeche. Ndaitoti kuna madzibaba kasimavhara muchasafanatau kana. Kungodonhaika funge potari kuseri hanzi kuna dhumbu chena kuseri kuna dhumbu chena atobva kwapati amene zvakazoitika kwete kutapa ari sopa ari sopa ari sopa tikatomhanya kumba kwasinobata maoko ati hai isango anga mudhakwa akaserera. Takamonetsana futi kawo chokanyati futi nachazika takatomunetsana. Akagunzwa kuno kukomunadzi kuno bhokisi racho ndarinaka refeni so ndati ndikati ndikati ona zvanzi shamwari dzacho ndadziuyeka so so ini mafesi hanzisisini ndasara ndega mani uyu fesi ka ega. NaNewton. Havakwani, havakwani. Kwani hayi bo topedza zvede todzima kana muchiri nezvimwe zvekutaura. Vataura blafats. Muchiri nechimwe zvekutaura? Zvaright. 10 years ago. Serious? Munoitwa ani mi? Apa mwangu twese. Ah, Ah, ndini munhu asina kumwa bhiya mazuva Volume yako manje. Zveshuwa. Dhakwa chete. Zita renyu munoitwa ani? Inini zita rangu rinonzi Faretu. Farai ani? Farai Tukuta. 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 Farai Tukuta. Yes. Okay. Munogara papi? Ndogara 77 Daniel Street. 77 Daniel Street. 77 Daniel Street, Mbare. Mbare. Ndofunga Shingwara akanyora tsamba. Ndinoda kuti Shingwara. Hona. Shabva pasina, dhema chakaera pasina. Hapasina. Hapasina. Saka da kuti Shingi Mungwara anyore tsamba. Tinoda kuti Shingi hona zvakaitika. Vatotomunyorera tsamba. Tinotomunyora tsamba kuti hona Shingi zvakaitika. Shabva pasina, dhema chakaera pasina. Toita sei? Mutaurire kaipa. Wakumwiwa uyu, wakumwiwa. Musombodhiya. Tanga madya muzomwa. Vamwe ane nharo. Hausi musombodhiya. Aiwa, kuona kwangu chandakaya, kuona kwangu kudai gomuna dzimwe makonzeresa, makonzeresa. Uri kubuda iro. Ah, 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 yebo, yakumwe. Ngati ah, ngati nandimugirira. Saka wawa uri kuita kuti vanhu vashaike ko. Wawa uri kuwanzwa zvinoita pakomlas kunoku amwe enda pabra unobvuta vanhu nyama dzati o mada kutanga Angobvuta bvuta nyama isiri yako yausina kutenga. Ne kunobvutira vanhu nyama vari kudya pabra uyu wangu ada kuzviita kana ishama iwewe pindeka Sadaro. unosirwa chinyararire Mainini wangu. kwete kubvutira vanhu nyama dzavo mutemo udaro tsvago basa Aiwa ndozvakanaka. Kinde ngaatsvake basa. ngatsvage basa ikinde Andanakisa. Ari kupiwa kinde mazuva. Shuwa. ariko kumabheko Chitoda. Ha maita bho.